vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So chokwadi chiripo mukoma ndechekuti haasi munhu wose uyo waunosangana naye mukufamba waunoti mari yake haisi mari yeropa. Vamwe vanhu vane mari munongoti chiva zvedu, but dzedu mari tinotodya nemuseredzero. Dzimwe mhiko dzacho dzatinenge tichifanira kuti tinge tichizotevedzera imhiko dzinorwadza. Saka ndangoyawo pano kuti ndige ndichingokubudirewo pachena uye kungokuudzaiwo chokwadi kuti inini ndakaromba, uye ukuwo ndo kuromba kwandakaita. Ndakaboyekana mukoma mushure mekunge ndatenga Ford Raptor yangu ndokubva ndachizoenda nayo kuZimbabwe. Zvino ndakati ndava munzira ndichidzoka, ndainge ndichida kungoti ndige ndichingofambawo nevanhu vandinenge ndichikurukurawo navo nyaya. Saka I then picked up umwe murume nemudzimai wake vanova vanhu vekuti vakazondisvota kuzonosvika ndichizovasiya paWillsport, ivo vachiti vari kuenda kuVenda ndokwavanogara. Hakuna chinhu chinobhohwa sekuti munhu anenge asingazvizivi kuti iwe wakaromba obva atanga kukudembera. That couple ngaingofamba ichingodemba chete. Murume wacho aitofungidzira kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzotomupawo basa, but zvaitondibhohwa kuti vanhu ava vari kuchiva motikari yangu, because iyo Raptor kana ukapinda mukati mayo unoita sekunge watova mundege. They were just celebrating vachiti ya mune zvinhu zvenyu, aiwa baba mune mari, because I picked them up mumasvingo ndokubva ndachizouya navo kuSouth Africa and I dropped them off paWillsport. Ndikati dai vaiziva pose apo pavainge vachichiva motikari yangu uye neupfumi hwangu ndichivaudza mabusinesses andinoita, ndaingoti dai maiziva zvenyu kuti mari iyi ndinodya hangu, ndinoidya ndakaringanzira, nekuti any day ndinokwanisa kufa, nekuti makore acho awo andakapiwa ekurarama akaso expire kudhara. Pandakarombawo ndainge ndakapiwa 6 years dzekuti ndo pandinofanira kuti ndige ndichizofa, asi kuburikidza nezvikiribidi nekubatsirwa nen'anga dzakasiyana siyana, I am just extending my life day after day. Ndine mhiko dzandinofanira kuti ndige ndichitevedzera dziri mhiko dzinorwadza. Mukoma ndainge ndichishanda muno muSouth Africa ndiri munhu aitongoitawo zvechigarden boy. Then makati muri mugore ra2015 ndainge ndava kushandira umwe murume wekuNigeria. Murume aiva nepfuma isingafungidzirwi, aiva nemota dzakawanda, dzimba nemari isingaperi. Ini ndakanga ndichiriwo munhu zvake, ainge asina kana chinhu chaainge ambori nacho muupenyu. Ndakabva ndachizotanga kuchiva mari yake munharaunda wandaishandira, because iye ainge asingaisi mari kubhengi. Mari dzaingogara dzirimo mumba dzakangoiswa mumabhegi. Ndaida kurarama saiye, ndaida kupfuma, asi handina kuziva kuti mari yose iyi yainge iri mari yehurombwa, uye zvekare ainge aine nyoka iyo inorutsa mari. Zuva rakazochinja upenyu hwangu ndichiriko kuMidrand. Bosi wangu akasiya mari yakawanda muofisi make, nekuda kwekuti pamba pake ndo painge paine ofisi yake. Ndakanga ndatoona safe rake kakawanda, ndichiona safe yakazara mabundles emarands nemadollars. Zuva iroro ndakawana mukana ndikapinda muofisi ndokutora mari yacho ndokubva ndatiza. Handina kana kumbofunga kaviri, mari iyi yaindipa upenyu hwandainge ndichida. Ndakabva ndatenga ticket ndokubva ndadzoka kuZimbabwe. Vedway for the first time kudzokawo kuZimbabwe ndiine mari. Ndakafunga kuti ndapona, ndakafunga kuti ndaita mari. Mari yandainge ndiinayo yainge yakawanda kwazvo. Zvino ndainge ndiine umwe muzukuru wangu uyo aiitawo zvekudhiraivha matrucks. Ndakabva ndachizotenga magrocery. Zvandakaita pandakatenga magroceries aya vana flour ava ndakavavhura ndokubva ndachizoisa mari imomo muraisi, muflour, mushuga uye zvekare nemuzvipikiri. Ndakatenga zvipikiri zvakawanda kwazvo. Akati nhai sekuru, zvipikiri zvose izvi ndikati ndoda kuvakisa rimwe zimba paruzevha muzukuru, ndokubva tachizoisa murori. Saka iye akati ari munzira achienda kuZimbabwe, iniwo ndokubva ndati ndege, because ndainge ndichida kushandisa bhazi. Ndikati kwete bodo, handikamboshandise bhazi. Ndakatenga tikiti rendege ndokudzokera kuZimbabwe.
Ndakatozviudza kuti apa ndainge ndapinda but ndaisatozviziva kutoti kuita kwandainge ndaita mari zvainge zvichazotondiunzira matambudziko. Ndainge ndazvitorera dambudziko rakakura kupfuura mari yacho. Ndichingosvika kuZimbabwe chete ndakabva ndatanga kurwara. Iye muzukuru by the time paakazosvikawo kumba akatoti kunai kule kuchii. Vanhu vaitofungidzira kuti sezvo ndainge ndiri munhu ainge atengawo zvimabuilding material magroceries akawanda, maybe painge paine munhu wemuvillage ainge andinzwira godo. Handina kutokwanisa kunosangana naye muzukuru paakanzwa zvichinzi sekuru varwara havachakwanisi kana kumuka. Akatombosiya rori rake ndokubva achizouya akandiona. Ndaipisa muviri wese ndichinzwa kutemwa nemusoro zvisingaiti. Usiku hwainge husingaperi. Ndaitorota nyoka yakanditarisa kudai. Pane dzimwe hope dzandairota ndaizviona ndakagara mumba imomo munenge muine rima, nyoka hombe ichindikomberedza. Ndaiti ndikamuka ndaimuka ndakanyorova. Ende ipapo ndo pandakabva ndachizozviziva kuti painge paine problem. Ndakabva ndachizoenda kune imwe nyanzvi yezvemishonga inogara kumudzi. Ndichisvika kuya ndainge ndichitarisira kuti ndichawanawo rubatsiro. Murume uya akangonditarisa ndokubva ati akanditarisa akabva atanga kusvikirwa. Akabva achizotanga kutaura neni. Akabva ati chizukuru changu, ndiwe wapinda mudare rangu, ndakudaidza here? Ndikabva ndati kwete. Akati wamanikidzwa here? Ndikati kwete. Akati zvakanaka muzukuru, hauna chawakaba here kuSouth Africa? Ndakanzwa kudedera apo paakandibvunza kuti ndainge ndisina chandainge ndakaba here kuSouth Africa. Akanditarisa zvekare akanditi, nhai muzukuru, ndingakupomedzera here? Ndikati iwe uri mbavha wakaba kuSouth Africa? Ndikati kwete sekuru. Akabva ati kwandiri, mari yawakauya nayo yakabva kunyoka. Munhu wawakabira ane nyoka, iwe ukatora mari isiri yako. Ndiri kuona murume ane nyoka. Nyoka iyo inorutsa mari. Nyoka iyoyo ndiyo inomubuditsira mari. Zvino iri kukudaidza iri kuti iri kuda mari, dzosa mari. Ndakabvunza kuti zvino sekuru ndoita sei? Ndaiti ndikati ndinoda kurasa mari iyi. Sekuru vaibva vaseka vobva vati hapana kwauchakwanisa kunoirasa mari iyoyo. Ndine mazuva 9 chete andichakupa ekurarama. Ndo zvandiri kunzwa zvichitaurwa nenyoka. Iri kuti mazuva 9 uyo anofanira kuti ange achifa kupinda muvhu nekuti akatora mari yangu. Ndikuda mari yangu. Kune chinhu chete chimwe chete muzukuru chinokwanisa kukuponesa. Unobvumirana nazvo here? Ndikati hongu sekuru, chero zvamunenge mati ndige ndichiita ndinokwanisa kuita ini. Vakati aiwa, chinyarara zvako muzukuru, nekuti pano wasvika pane zambuko rako. Nyanzvi iya yezvemishonga yakabva yachizondiudza kuti kana ndichida kurarama ndaifanira kuti tige ndichizoita sacrifice. Ndikati chii? Vakanditarisa vakabva vati kubva buda mudare rangu, nekuti iwe wagara uri mbavha saka chibuda mudare rangu. Ndakapfugama ndikati kwete sekuru, asi mandivhundutsa pamati ndinofanira kuti ndinge ndichizouraya mwana wehama yangu. Ndakatarisa pasi uye ndainge ndonzwa kutya asi ndaisada kufa. So ndainge ndiine brother yangu uyowo wandainge ndakasiya kuSouth Africa. Ainge achigara iye nemudzimai wake nemwana. Ndakabva ndati zvainge zviri nani kuti mwana webrother yangu iye ange achizofa panzvimbo pangu. Asi pakazoita mistake ndepekuti ivowo pavakaona mwana orwara vakambotanga vachazvinzwira nhongo kuti vange vachienda kunoona vana madzibaba, nekuti dai vasina kuenda kunoona vana madzibaba ndingadai ndisina kuzopiwa makore mashoma ekurarama. Saka minamato yana madzibaba kunyangwe zvayo isina kuzokwanisa kubatsira kuti mwana uya ange achizorarama, but zvakabva zvachizoita sekunge zvine ka go back to sender. Mukoma mwana uyu akati atanga kurwara, sekuru vaya vakandifonera vakati chizukuru changu svika kuno. Ndobva ndadzokera kumudzi kuya vakabva vandiudza kuti painge paine nhaurwa hombe. Takapinda mumatare asi vairakidza kuti vainge vaine kusuwa vasina kufara. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vanzi nyanyadenga vange vachindikamurira makore ekurarama nekuti painge paine zvainge zvaitika minamato yevaprofita yainge yasvika kuna Mwari, asi taikwanisa kushandisa dzimwe nzira dzekuti tinokumbira Mwari wacho kuti aiwaka murume uyu ari apa iyewo anga orwara, saka mukurwara kwake ati iye kufa haadi. Zvino mwana uyu kana akafa chimupaiwo makore mashoma ekurarama.
muchimushungurudza. Asi kana Mwari vabvuma kuita saizvozvo, isusu tobva tachizoshandisa dzimwe mhiko zvekare, tobva taita kuti unge uchiraramawo upenyu hunenge senani. Sekuru vaya vakabva vachizondipa nyoka, vakanditi nyoka iyi ndiyo ichaita kuti unge uchizoita mari, ndo ichakuchengetedza. Zvechokwadi mwana paakafa ndakatanga kuita mari, ndikavaka dzimba, ndikatenga motikari. Asi ndiri muranda mukomanashi. I am a slave of the devil. Nyoka iyi inoda zvekudya zvayo. Nyoka iyi inorara neni. Nyoka iyi inorara zvekare neshamwari dzangu, kunyange vari varume inorara navo. Nyoka iyi inorara nehanzvadzi dzangu. Ichibvako kunorara nehanzvadzi dzangu, ndinobva ndachizoirota. Ndinoirota nyoka iyi inenge ichindirutsira mari. Mari iyoyo ndo yandinozoshandisa, ndobva ndazoiisa mumabusinesses angu kuitira kuti ndinge ndichizokwanisa kuitawo zvimwe zvinhu zvikuru. So ndo nyaya iripo mukomanashi. Inini I am a slave of the devil. Kwese kwandinenge ndaenda ndinenge ndiine nyoka yangu. Kunyange vanhu vaya pandakavakwidza mumotikari mangu vari busy vachiti muri munhu ane mari dzake, vaisatozviziva kuti makaremo mumotikari mainge mutori nenyoka, uye zvekare yaitofa nekutoseka kuti vanhu ava vanombozviziva here kuti mari yako inobva kupi. Ndiri munhu wekuti handichakwanise kuti ndige ndichibuda mazviri zvinhu izvi nekuda kwemhiko dzandakanzi ndinge ndichizotevedzera, uye zvekare nenyora idzo dzandakatemererwa. Handikwanise kupinda muchechi, handikwanise kurara mugare. Ndine mari asi handina mufaro. Ndakatora mari isiri yangu ndikazvikanyanidza mumatope, ndikatengesa upenyu hwangu. Ndiri kuda kubuda muupenyu hwakadai so. Ndinoda kubuda, ndinoda kuraramawo upenyu hunenge huri nani, asi handizivi kuti ndingazvifambisawo sei. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi kunamata ndinoda asi handikwanisi. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mainge muri muna December apo pandakaenda kumba. Mushure mekunge ndaenda kuZimbabwe, ndakabva ndachizoenda kumba kweimwe brother yangu anogara kuMbare. Saka iye ane makombi, uye zvekare ndakabva ndachizotoudzwa nemudzimai wake kuti vatounganidza mari. Hanzi vakaunganidza mari but haisati yakwana, asi vari kuda kutenga bhazi. Vaiti kana vakafunga zvakanaka vari kuda kuti vange vachizotengesa makombi obva vachizotenga bhazi. Asi ndakabva ndatoona kuti upfumi hwavo sezvandainge ndakaudzwa nevamwe madzibaba pandakabva kunoku ndichienda kumusha. Ndakangodarikawo nepane rimwe sowe riri mudhuze nemulocation umo mandinogara. Saka inini hangu I am a Pentecostal but ndaiva nehope dzimwe dzandainge ndichirota dzandainge ndisinganzwisisi. Like ndine mamwe sekuru vangu, hanzvadzi yaamai. Sekuru ava vakafa rufu runorwadza. Vakarohwa nemheni mukomanashi. Yainge isitombori nguva yekunaya. Pavakarohwa nemheni mainge muri muna August, vachitobva zvavo kudoro. Takatovhunduka tichinzwa zvichinzi sekuru vafa, sekuru varohwa nemheni nguva ino yaAugust. Takabvunza vanhu kuti kwainge kuchinaya here. Hanzi hakuna kana kumbogara kwanaya musi wacho iwoyo, asi vakatongorohwa nemheni ndokubva vatofa paya. Vanhu vakazotongovaona vakatofa. Then takabva tachizoenda kumba. Taenda kumba ndainge ndisingakwanise kurara mukoma, zviya zvokuti kunyange uri parufu unomboitawo uchibatwa nehope. Ndaingoti kana ndikada kutsumwaira ndobva ndatonzwa izwi ravo, ndotonzwa vachitotaura ndichiti kochiko chiri kumboitika. Ndainge ndichida kuudza vamwe vandainge ndiinavo but ndaingonzwa zvichinditi usataura nekuti nguva haisati yakwana. Fine, ndakazodzoka kuno kuSouth Africa. Dzikirira rimwe raindibata, ndaivarota sekuru ava vachitopinda pagedhi repamba pandinoshanda because ndinoshanda ndichigara pabasa. Votanga kufamba then vaizoti kana vauya vamira padhuze nepawindo ndo pandinobva ndachizobatwa nerimwe dzikirira rinorwadza kwazvo. Kuzosvika ndava kuvarota, ndaingovarota vachishandisiwa but ndaikwanisa kuvarota vachidriva kombi. Hope idzodzo ndobva ndadzikanganwa. Izvi zvakaitika kwenguva refu because ndakaita mistake yekuti ndakabva ndachizotaura mugroup ndikati vanhu we, ini ndogara ndichingorota sekuru, ndogara ndichirota sekuru, maybe tikufanira kuti tinge tichifamba. Then this brother of mine akabva auya kubox kwangu akabva atanga kundibvunza
hope dzose idzo dzandainge ndichirota. Pandakangomuudza chete zvakabva zvachizodhakwa. Ndaiti kana ndikarota ndobva ndakanganwa until ndachizotanga kunamata. Manje nekutsanya ndokubva ndachizoenda kuna madzibaba vaya vakatongondiudza cash talk, vakabva vanditi imimika hanzvadzi yenyu ndiye akauraya sekuru hanzvadzi yamai. Mumusha menyu kutaura kudai so matova nengozi because muri kutofanira kutoti munge muchitoripa. Saka ndo nyaya iripo mukoma. Handina kuda kuzvibhilivha kuti ndo zvainge zviripo. Vakandipa minamato vakanditi munamato uyu zvamunoita ndezvekudai, pamunotenga mvura yekunwa kana mava mubhazi mava kuenda kuZimbabwe munobva matora munamato uyu mobva maukanda mumvura iyoyo. Kana mapedza kunwa mvura iyoyo munotora zvekare kamunamato mobva machizokakanda zvekare kana mukazotenga imwe mvura kuzonosvika masvika pamba pake. Ndakaita saizvozvo ndikabva ndachizoburukira muchivhu, nekuti kuchivhu ndo kwandakawanikwa. Ndainge ndingori nako kamunamato kangu kaya pose pandainwa mvura ndichitoita zvekutonwa mvura muchigubhu. Ndokubva ndachizoti ndava kumboenda kwamukoma kwava kukwira bhazi ndakananga kuHarare. Ndikabva ndachizosvika kumba kwavo. Ndasvika pamba pavo ndopandakabva ndachizotora munamato yawo ndikaurasa pagedhi sezvandainge ndakaudzwa namadzibaba. Ndichingosvika chete muroora akandipa mvura yekuti ndinge ndichinwa sezvandainge ndakaudzwa namadzibaba kuti muchingosvika chete muchapiwa mvura yekunwa, hamufaniri kuti munge muchinwa mvura iyoyo. Ndakabva ndamuudza muroora kuti ndainge ndagara ndiine mvura yangu yandainge ndiinayo yandainge ndakatenga, ende ndainge ndichitya kuti kana ndikangokaruka ndanwa mvura yemuZimbabwe ndaikwanisa kuzorwara kana kurwadziwa nemudumbu. Ndikabva ndati ndainge ndichazongonwa yangu mvura, but akandimanikidza mukoma kusvika atotsamwa ngati kasi muri kufungidzira kuti ndinokuroyai? Ndikati kwete, ko ungagondiroyera mumvura here? Nekuti iyo mvura pachezvayo inotorapa, ndokusaka ichishandiswa kumasowe. Akazobuda panze kwava kunorasa mvura yaya, ndokubva ndaenda ndikanogeza. Kunyange pandakageza ndakatora munamato ndikangoukanda mubhaketi. Usiku hwacho hakuna kurarwa kani. Vanhu ava vakatanga kutukana usiku hwose, havana kurara. Iniwo ndaiti kana ndikada kubatwa nehope ndaiona hanzvadzi yangu yakamira nasekuru vachinetsana. Sekuru vainge vachida kupinda murumu mandainge ndivete, asi iye ainge achivabloka. Vakanetsana usiku hwose. Then ndakabva ndachizoenda mutauni ndiri ndega. Ndakati ndava mukombi zvino ngekuti ndige ndichidzokera kuMbare, ndopandakabva ndachizovaona sekuru. Sekuru vainge vakagara mune imwe kombi. Ndakavhunduka ndikati, sekuru ndisekuru kaavo vakafa. Mukoma ndakaburuka mukombi muya ndokubva ndachizofamba ndichienda kukombi kwacho ikoko kwandainge ndavaona vakagara. But ndakati ndichinopinda mukombi muya ndokubva ndatoona kuti munhu wandainge ndichifungidzira kuti vainge vari sekuru vainge vasiri sekuru vangu, ainge atoriwo umwe munhu. Zvinhu zvekuti zvakandishamisa. Ndikangoburuka mukombi muya vanhu vakaramba vakangonditarisa. Umwe hwindi akatondituka akanditi, momusikasi makadzungaira here? Ndokubva ndachizodzokera mukombi iyo yandainge ndambokwira. Pandakazodzokerako kumba kwehanzvadzi yangu akabva achizotanga kundipa cold shoulder kusvika ndazobva kumba kwake kusvika pari nhasi. Anotongondiblutika pangava pari pamaWhatsApp. Akazotonetsana nemudzimai wake mushure mekunge mudzimai wake andiudza kuti vane mari yavainayo ende vari kuda kutengesa makombi ose vobva vatenga bhazi. Saka sekuru iko zvino ndinotovarota. Sekuru ndo vari kushandisiwa mubhizinesi ravo ravanoita remakombi. Ndinogara ndichingovarota sekuru vanenge vachishandisiwa, uye zvekare ndo vanenge vachidhiraivha. Vanodhiraivha makombi ose awa vari 1 panguva imwe chete. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei, but ndo zvandinoona, ndo zvandinoratidzwa kuhope kuti sekuru vanodhiraivha makombi acho ose iwawo vari 1. Vane makombi akati wandei vanhu ava vandiri kutaura nezvavo. Ende vanoti kana vakadhakwa vanoti motikari dzangu hadzifi, makombi angu haafi, uye zvekare haanwi fuel. Hanzi motikari dzavo dzinongofamba hadzinwi fuel. Ndiyowo nyaya yangu mukoma Nashi yandiinayo. Saka pari zvino mukoma I'm not even sure kuti ndozvifambisa sei, because ndikungoudzwa kuti nguva haisati yakwana. Taura zvako asi nguva haisati yakwana. Hameno kuti chichi chaitika kana nguva yasekuru yakwana yavanongoya kwandiri vachinditi kunyange ukataura kunyange ukaudza vanhu zvako asi nguva haisati yakwana, hapana chichaitika kwaari. Asi mukaposta nyaya yangu ndizivise iwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makombi awa amukoma vangu vekumbare haanwi fuel, haagadzirwi, haafi, haamboendeswi kwamakanika. Strange things indeed they do happen in this world. Kurana business rinenge risina loss. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.